Tego wagona tani kopa Heathcliff panduna anzi KB na Bosho munondigonera mani ndinonzi Tego pa Heathcliff panduna tisatanzwa nawo nenguva dza 9:30 muntondo wa Shangani pabodzi kana Soto Papa Isabel varimuka mu studio papa muzukuru wa sekuru mane wakubereka wakudimba mdoma mbodzi tani aiwa zvakarongeka ona masuru dzandinadzo dasi ona masuru ona kusimba asi mapombero omweya apo nhasi ndakatsuka kudarika mazvese ndiri mutsvuku zvangu bari nhasi nditsvukesti dziri kupisa dzamakabatira Zimbabwe dzinosanganisira dzipi baba mhuri yeZimbabwe mwana ari munzvimbo yekuChegutu ari kuti kuna amai vake upenyu hwangu haufi wakafamba zvakanaka kana ndisina kuita bonde nemi mwana komana akura sei 27 years kusaroora kwese kwendanga ndichiita kushayiwa musikana kwese kwandiri kuita uku inyaya yekuti ndaishiya kuti ndingakuzokuudza ipapi but ndazvirota nhasi kuti ndikuzivisei mama ndibo mudzimai wangu apa baba vakagara apa baba vachinzwa mashoko ataura mami mwana uyu haabhemi haamudoro anotozikanwa nehunhu hwokunyarara akapiwa basa pamba habvi achiita zvinhu zvake asi akangomuka chara shoko rekuti ndimi mudzimai wangu but zvimwe zvandichataura pano hodhoni batai makadaro avaiwe mwana kunzwira maishuga dzokurodza avaiwe baba Isabel ndopinda mukoma KB panonzi pamvurwe pane paplazi pafamu paripo mukoma KB nyaya iyi takamboitaura kune vachiri kurangarira yamaneja vakabata umwe mwana ane 14 years ndokubva vaita mudzimai but yakazoitwa uongorore kuti maneja uyu aitamba naamai achitamba nemwana wacho mwana achibva azoonekwa kuti ane pamuviri mamwe madzimai vakaziva kuti mwana uyu pane zvaari kuitwa vachibva vangoti kuna amai vemwana tiri kukumbira kuti mutore mwana uyu mumboenda naye kuchipatara anoongororwa nekuti mwana ari kuti ari kunzwa mudumbu endai naye kuchipatara saka munhu akataura mashoko aiziva kuti kana munhu achirapwa anobvunzwa kunzi uri kunzwa sei zvakamira sei wakambodaiso here wakaita zvakati here pamubvunzo iyoyo ichibva yabuda mubvunzo kuti mwana ari kuratidza kuti 14 years but akuziva bonde zvadaro ndiani achibva anoonekwa mwana achibva aitwa matest ndobva aonekwa HIV STI plus nhumbu amai vanzwa mashoko avo ndokuyakumba ndobva vaigarira vaizviziva here kuti mwana amitiswa namuboyfriend vakazviziva so vanhu vachibva ziva kuti okay avachaibudisi because vaziva kuti munhu akapa mwana uyu pamuviri ndiye mufesi wavo then oroshi will be beautiful zvakawanda but paitambika madhiri ese aya amai ava vaisazviziva asi zvakazozikanwa vaziva kuti mwana apiwa mimba nemunhu wangu but maneja ava vaitopiwa imba nevamwe mai vari munzvimbomo asi isati ndadzikadzika amai vakarohwa 5 vachada kusvitsa nyaya pachimuti vachada kubata bhozhongora anobatika sei mashofe apinzwa bhizi pamugwagwa tichakuudzai mhuri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 panhamba iyoyo ndiripo tinotenda yamudatiya makoto ndiyo kanyumbani yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawe go pana 9:30 tibve mfeso muntundu wa Shangani pabodzi kana Soto panga pasina kumira zvakanaka FIFA World Cup 2026 France versus Senegal wakapera ka France 3 Senegal 1 Senegal yakatambisa machances pa first half akomana yes ma clear chances dai vakautilize dai vakagoesa zvanga zvine advantage kwavari vachidzoka ka second half yakazoti yauya France baba Olise Mbappe maiwe wakapera mutambo France 3 Senegal 1 Wednesday 17 June 2026 are you ready for Papa Isabel Bhozhongora Washington Maremera makonzekera ndipo kuti atsudzure ari kubwera tsopanopa mambuyo makutereketa mafara yanitewera rikiti vo ayaya yo hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua
hapana chitendo panoda chitendo hapana chitendo Joshua po rikiti vo paka nditagira babi mzukuru ndidonera kupi Suzurai Papa Isabel Zimbabwe yamirira. ndafuka ukandizorodze mzukuru reka ndidonere padhuze Okay. paka Muri kugera paponi. bindura aerodrome. Yes. vanoziva mubhindura muaerodrome. Rega ndikudze nyaya iripo muri yeZimbabwe, nyaya yakamira kudaiso. Kuna madzibaba variko vanoshandira kune imwe munzvimbo yekubhindura. Okay. Madzibaba vari vakukati vakushandira vanhu, kuropafadza vanhu, kunyengetera vanhu, kuporesa vanhu. So kuziva kwamunoita kuti vakatumwa naMwari pakuzoporesa nekuvanzika, kuvabatsira mune zvakavanzika, nokuti kana chari nyaya yekuda vana madzibaba tiri kutaura nyaya yezvomweya. So zvadaro kune mukadzi akaenda pasowe iri achienda kunobatsirwa. Aenda kunobatsirwa pasowe iri achibva asvika mukadzi uyu kunonzi izvo pane nyaya dzainetsa dzemudzimudzimu paari. But akaenda ari 1 pasowe iri. Aenda ari 1 kumba kwake anogara iye nemurume wake nasisi wake. Right, zvadaro achi vanobatsirwa pepe. Zvikanzi izvo amai ndiri kuona mhepo dziri kukutenererai. Uyezve pane nyoka iri kutokushandisai. But hembe iyi nyoka iyi inogara muchipfeko chenyu chemukati. Endai muchitsaka umo munobvisa chipfeko ichi. Machibvisa chipfeko ichi then choda kunorasirirwa mochisiya. Ime moenda kumba Mosiya chipfeko chimunochisiya pasowe ipapo. pasowe then Mutsaka umo. toda kunochirasirira. Okay. Nokuti ndio machiri kushandira imomo. Uyezve chinotokuitai mudzimai chisikwa ichi chipuka ichi. Nyoka iyi. Mukadzi ndokuenda mutsaka ndokunobvisa chipfeko chake ndobva achisiya ndobva adzokera kumba. Haana kubatwa. Manga musina munhu mutsaka muya. Maiwa mamusina munhu akaenda kunobvisa ega iye akatobuda pane vamwe ndobva aprofitwa ndobva aenda kubvisa chipfeko chacho ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba kuna sisi vake ndokunotaka kutaura achiti sisi nyaya iyeyi ndaida kunobatsirwa but madzibaba vati inini kuti tonzi ndiri kutoshandiswa ndiri kuitwa mudzimai plus chipfeko ichi muchipfeko ndomunogara munogara nyoka iyi. Saka ndazonzi enda mutsaka munobvisa chipfeko. Saka izvezvi ndadzoka ndisina chipfeko chasara kupi. Murume ari kupinda mumba ndobva shoko rasvika achibva azvinzwa. Zvikanzi mati masiya chipfeko kuchechi kwamadzibaba masirei ada kuzamurisa. Zvikanzi mati masiya chipfeko svika mukadzi ati zvechokwadi kwanoenda kunobatsirwa kwanzi izvo ndisiye chipfeko nyaya iri kundinetsa pakurwara ikuti mudzimu yeye ndo zviri kuzvikanzi andei kuchechi. Amai kumagunde amai kumagunde chekesa musutu kumagunde kufamba uko kuenda kuchechi uko mukoma kebi mudzimai nemurume wake nani namai guru nababa munini munyika murume vazoenda vakawanda. Okay. Pasowe paka vapindira madzibaba pamunamato wenyu makati mudzimai wangu aite sei chamaida kurasira chizvikanzi ichokwadi chipfeko chakasara pano taida kuchirasira zvikanzi toda chipfeko ichi right now. Zvikanzi handisi kuziva kuti mumwe wangu pandakati enda unorasirira kopi. Zvikanzi baba mwana mukuda zvekutotamba nenguva mune mweya kai kana chakandorasiwa nemumwe mweya muchiri ngaone ratidzwai mungwambidzi yedenga kuti chakaiswa chiri papi. Ndokutendera zvikanzi ava komana kapanapaka hapana matiwe pano apa miwo zvamuri kuita pane chowa munhu panapa. Ndiri kuda chipfeko chemudzimai wangu ndizvo here mai mwana. Ndo pasowe pacho here ndo madzibaba vacho here wangu. Ndo pasowe pacho here wangu. Ndo pamakachisiya here wangu. Ndo mutsaka vacho here wangu. Madzibaba tiratidze chipfeko kusvika zonzi chaifanira kurasirwa kuno kuhande ikweko ndokuenda kuye kunopfugama vanhu kuya ndo pavakanosvika panzvimbo yange yakaiswa mbiya ichibva yabviswa pabviswa mbiya ndobvaonekwa pane mapakatwa pasi. Pakati pemapakatwa avayo ndokungoti chere mbichana chipfeko chipo chabuda changa chiri chega pasi pembiya mapakatwa pasi pachona mapakata ndiwo mapanga aya anga aripo pasi pachona ndopazoonekwa chipfeko chichibva chatorwa ndobvatora chipfeko chake achibva aenda kwachibva ati ano inini hangu chakakosha ndechekuti munzwe kuti mai vane zvavakaitwa here but inini ndakatotaura kuti mhepo ndo mairi ndobva zvikanzi hausari nechipfeko pano no problem apa mai
musi wavaenda vachinotaura uyu vakanga vanzizwe muchaita 2 days muchidzoka panapa izvo zvimangwana munodzoka murara pano nevamwe tichiona kuti munamatiro wafamba sei then zuva rechi3 ndiro tinozopedza munamato uyu saka zuva iroro havana kuzodzokera vakazodzokera vava nemurume baba munini nemuningi nasisi wavo kunotora chipfeko icho ndonyeka tika mukati mebhindura kunonzi Eldrom. Aunza nyaya ndiani? Hama dzemukadzi kuti veduwe kana kuri kunzi kubatsirwa ndio mabatsirirwo akuita vanhu here kudzikadzika pakusvika panguva yakadai zvokutoti izvo zvemurume atori nequestion mark haasi kunzwisisa. Mudzimai akaziva sei sowe iri? Akatoenda masowe mukoma KB namba inoenda kumasowe imwe yakawanda kune vanhu vanonamata ikoko kwete vanhu vanobatsirwa kumasowe manje havana chinya ndichida kumirira panyaya yekuti kumasowe havana chinya kana kurwadziwa zvezvekuti uyu anamati kwedu kumasowe ukaenda kunobatsirwa munhu wese anobatsirwa ndizvozvo izvozvi tikabuda izvozvi takananga izvezvi kumarondera kune madzibaba variko tinobatsirwa tikataka kuchitungwisa ukangosvika ipapo nda sei vanogamuchira havaiti zvezvekuti hauna matepano. Ndizvozvo baba Isabel chandiri kubvunza kuti amai ava vakaenda pasowe apa mushure mekunge vaudzwa nemumwe munhu here kuti apo panobatsirwa kana kuti vakangoenda vega? Vakaenda zvezvo kutaudzwa kuti apo panobatsirwa takambobatsirwa apo vachibva vaenda kunobatsirwa. Asi vanga vaudza here murume wavo kuti ndiri kuenda pasowe apa vanga vasina kuudza haana mama izvo zvavaiti vanongomuka vakaenda kunobatsirwa even munamato kutoti iwewe kanyembo wobatsirwe vanongomuka vakaenda but vasina kuudza wotonzwa kuzonzi gezai takaenda vamuka seiko madzibaba master padombo raMwari vakachibata chimuti? Madzibaba master vari padombo raMwari. Hanzi kudiniko please ndaisomboteerera palive streaming but now haichaita ndokumbira ukalink racho chiko chiri kuitika regai katudze matechnicians edu mainjiniya edu vagadzirise kadambudziko racho hatingazive kuti chii chiri kuitika nokuti ivo ndo vanonzwisisa. Hama dzamai ava hama dzemudzimai nyaya iyi yakasvika kwavari kati hatizivi kuti mwana wedu anogara kusvika papi nemurume ende murume ari kuzvinzwisa here kuti chingori chipfeko chakasara kana kuti pane zvakaitika kana kuti kusara kwacho pane zvakaita mistake havachanzwisisi apo vari kuti ndo nzvimbo dzoda kubatsirwa izvozvo hatizivi kuti vanhu vangaziva sei kuti mukubatsirwa ende kuriko here kubatsira kwakadaro tomboti mweya waona kuti imomo makadaro ndo mune mweya uda kubviswa vanoshandisa nzira ipi kuti zvisazokonzeresa mangwana nokuti huke mweya uchinogona kufika ikoko zveshure but munoshandisa nzira ipi nokuti kune vamwe mukoma KB vanosvika pakuti munhu akatemwa nyora ende nyora dzikutoti mwana ari kuita munyama mwana akaroorwa ari kudzoka kumba ari mwanakadzi but aine kwakatemwa nyora kwakavanzika apo hauna chigeji muprofita wechirume wangu nyora dzoda kubviswa but tinoshandisa nzira ipi kuti zvireruke? Tumirai ma WhatsApp message pa 0718692244 0718692244 musakanganoka kunyora zita renyu uye kuti muri kubata chimuti makateerera National FM muri kupi mukoma KB nyaya ndichitsigira zvakare kune imwe nzvimbo zvakare iri kuchema vanhu vachiti tine madzimambo tine madzisabhuku kana vafunga zvekushevedza n'anga munzvimbo munhu ane kodzero yekungoshedza n'anga pamba pake here county chief vanoti ndoda kuti vanhu vese vari munzvimbo mangu ndakuvashedzera n'anga kana kuti sabhuku anoti vanhu vari munzvimbo mangu ndakuvashedzera n'anga zvaanoda iye kwete zvinoda vanhu. Ndine nyaya mukoma KB yemurume ari kunzi akabviswa mupurwa mubhurukwa muhembe mukabudura kupinza kuti pane zvauri kunzwa here ruoko ruri mukati pane zvauri kunzwa here ruoko ruri mukati kuti mupurwa kubuda mubhurukwa vari kuziva nyaya iyi yepamba pane murume akabviswa mupurwa muhembe yake yemukati mushure mekunge godobori atopinza ruoko imomo mubatsiri achibva ati mupurwa wandabvisawo akatanga adirwa upfu ndofanzi pinda mumba vari mumba kwakuchipinza ruoko muhembe momurume uyu ndokutaka kutamba nemutezo wemurume uyu. Muri kunzwa here pane zvamuri kunzwa here pane zvamuri kunzwa here kusvika murume kuti ndakunzwa kufamba yes ndiye haka kubuda nomupurwa mupurukwa abuda nawo kwakuchibuda panze pane vanhu zvikanzi mazviona here izvi ndiri kuti murume uyu haroye murume uyu hana chake pachiri paari anoshandiswa nehama dzake saka neniwo handishandire vanhu mahara ndiri kuda mombe mbiri
anga ashedzwa nani mubatsiri uyu pambapa nasabhuku mushure mekunge chii chaitika vanhu vakakonzwa wisi uyarira kuti munhu wese uyai kuground tashedza ng'anga yayo ya munhu wese pinda. Saka ndiwo vega baba ava here vakabatwa vakabviswa mupurwa? Aiwa, ava ndo vakaita zvimwe zvinoshamisa. But munzvimbo umu manje vanhu vaibatwa mupurwa, vaibatwa nyoka, vaibatwa mupurwa, vachibatwa nyoka. But zvinhu zvacho vanhu vakuti sokuti inini ndataurwa kunzi inini ndiri kushandiswa nevamwe vanhu but ndakatorerwa mombe. Anoshedza ng'anga munzvimbo mune vanhu vakawanda ndiani, uyezve kana ichida kushevedzwa hazvigarirwe here pasi towirirana kuti toziva kuti nemhaka yei mashedza munhu anouya panapa kana kuti kune ari kudya nevamwe. Nyaya iyi yakaitika kupi? Yakaitika irimo mukoma kepi. Rega ndasada kuipinza apa. Rega nditase mabhuku mangu kuti iri kuitika kupi. Asi kune vari kuitika tine WhatsApp platform. Ngatishande itese izvezvo. Vanoiziva nyaya iyi. Izvo zvatori muvillage rechi3. Mubatsiri munzvimbo yamambo omwe chete. Mambo vari kuzviziva? Ari kuzviziva. Imwe mombe yakatitorwa imwe munhu tori kumba kwamambo. Ya, pakaipa. So vanhu vari kuti anoshedza mubatsiri ndiani? Kumba kwangu ndekwangu inini. Zvakawandika zvakaitika kwangu ndichishedza vanhu vangu. Ndingangomuka here ndakunzi tashedza munhu pinda dzimba dzese. Baba Isabel, ndofunga kuti panenge pane chinhu chinenge chanetsa munharaunda chokuti vakuru venharaunda vanofanira kugara pasi kuti onai zviri kuitika munharaunda todini vanhu vobvumirana ngapatsvakwe noti mubatsiri 1 noti 2 noti 3 kana 4 chaivo chaivo vuya komiti yogara pasi munhu wese wozvimiririra nokuti munyika mu vanhu vanozvitendero zvakasiyana. Kune mumwe asingene chitendero chechivanhu. Munogona kushedza maprofita mwanoti aiwa zvechiprofita handite ndine chivanhu. Umwe anoti aiwa zvechivanhu handite ndoenda kuchechi. Togara pasi katowirirana nokuti chitendero chemunhu ikodzero yemunhu. Ndizvozvo? Hai! Zimbabwe munoti kudini konadzo idzi dzatsudzurwa napapa Isabel. 0718692244 0718692244 kanyemba nabhozo ndakachibata chimuti ndiri kuno kuSouth Africa ndiri kutsvaga mukomana wejongwe wechiredzi Triangle dzinonzi hard life mangava kana kuti baba shelter kuseka kwepa WhatsApp kana masangana undibati. Lekesani katendere patsogoro kanacho chirongwa chanu 25 minutes past 10 hanzi kudiniko yekuda kupona iyi zvakaoma ndinonzi amai nenyasha ndiri kunoko kwachiwota vanhu vane matambudziko papa Isabel vanenge vachitsvaga rubatsiro asi kwavari kuenda kwacho vabatsiri vacho manje vakutora advantage yekutambudzika kwemunhu. Mati mupurwa wakabuda pai iwo vakadedza mubatsiri ndiwo ngavabvise mombe dzacho. Anozobvisa sei iye atoshayiwawo hapana mombe dziri kuenda ndini ndadaro ndinonzi Memo Maruma Hoko Bhoshongora. Nyaya iyi mukoma KB iri mukati menzvimbo yekuheadlands. Ndokuri kuitika nyaya iyi. Headlands. Makwanisa here kuwana namba dzamambo? Namba dzamambo ndiri kutsvagirwa, namba dzasabhuku ndadziwana hadzisi kuita. Saka tingaite sei tobata here Ministry of Local Government and Public Works? Kodzero dzemunhu dzinoti kudii panyaya idzi? Tonzwa kuti bumbiro rinoshandiswa nemasabhuku rinoti kudini panyaya iyi? Kuti unogona ngomuka ukangoti munhu wese pinda muhandake. Vakadzi ngavadzidze kuenda nevarume vavo kumaprofita uko ndinonzi shingi tigere kwaramba kutafara. Shoko iro rinoratidza kuti maprofita akutyisa here ivo vari vanhu vaMwari. Toti maprofita akutyisa here? Varipo vari kukonzeresa kusviba kwevamwe mazita. Ngatitsvagei kuti vaprofita ngave vechokwadi, vasiri vechokwadi budai mufield yevanhu vechokwadi. Munosvibisa vanhu. Baba Isabel, kana cheku aerodrome icho chekubhindura muprofita avo vakaratidzwa kuti amai ava pane zviri kuvanetsa, vari kushandiswa, vane nyoka, vachidaka kuvabatsira nezvavakaita. Vakakanganisa here? Mweya yakada kuona vanhu kukanganisa nzira yavakashandisa yekuda kubatsira nayo ndio isingaiti. Vaifanira kuita sei? Pasangano pane madzimai anonamata ipapo. Madzimai endai namai ava. Poiti vanhu vanomira vachipupura. Wani wakabata chipfeko chemukadzi womunhu.
baba Isabel anditi muri kuti imimi amai ava vakanzi ngavaende mutsaka umu vanoita zvavanoita vari vega angasimo muprofita angasimo imomo akakanganisa here angasipo asi unokwanisa here kutora chipfeko chemudzimai wemunhu uchishandisa nzira yekubatsira Kanyemba na Bhozho vabatsiri vemazuva ano chitsotsi chawanda vanzi vanowanza minana do not trust godobori ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora udzai Bhozho ngora andimutse katatu anonzi ani anonzi Clayton Zulu po rikiti vo chibaba ichi Zulu Papa Pati na Papa Isabel hakuna mweya wakadaro ndinonzi wakadaro madzibaba vakaromba avo ndinonzi Reverend Mugadza ku Hatfield hadzikadzika madzibaba vape vekubhindura here kana kuti avo vekupinza ruoko pakavanzika pamwe murume wachibva budisa mpurwa uyo hasi madzibaba uyo ndi godobori wokupinza ruoko aitotamba nemurume uyu runinzwa sei achitamba nemwe murume ngoma kebi Saka amai avo vakafamba kuenda kumba vasina kusimira ndinonzi madzimai tisadaro ndinonzi maitunga ndiri kubatwa nemeseji mukoma kebi pane umwe ati anoziva mutemo ari kuti baba avo vekutorerwa mombe yavo ndiri kuti mugozondibata baba vakatorerwa mombe yavo ndikubatanidzei nevamwe vari kuti vanoshanda kune kodzero yemutemo iwowo vakubatsirei baba vakatorerwa mombe mugondibata tapedza basa but ngavatibatsire vanoziva mutemo kuti nyaya dzakadaro kana munharaunda mukaunzwa kagodobori anditi kanoti mubatsiri munhu wese ungonzi line up zviripo zvinokonzeresa kuti vanhu vega vanoti naye vakuru tibatsirewo amuone here zviri kuitika kwete kuti kwana unongomuka vakangonzi munhu wese kwauya munhu akadai so munhu wese pinda mahandake ngavatibatsire kuti vagari vemunharaunda dzakasiyana-siyana vanofanira kuita sei panyaya yakadaro handiti 0718692244 0718692244 iyo ing'anga hasi profeti ndimai anzi maiti weshe anditika PJ Gota Hills kuguruve ing'anga hasi profeti saka ng'anga ndio zinoita izvozvo amen toziva sei kuti mubatsi uyu ndiye chokwadi uyu ndiyo kunyepa ende kunopiwa masertificate vanhu vanovhetwa mavhetero api Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawe go pana 29 minutes to 11 tiri kudzoka manje lekezani kati pempheso muntu ndi watonga pabodzi na Nambia Kanyemba na Bhozho po rikiti bwada munondigonera ndinonzi Maximilian Chigumira pa Dallas Texas United States of America tinochibata everyday loud and clear pa Texas itaipfoka tatu Maximilian Chigumira pamwe chete kuna amai vangu vanonzi Sister Melania Chigumira nasi vasvitsa 71 years nasi Sister Melania Chigumira happy birthday 71 years nasi po rikiti vo tsudzura chimwe baba Isabel Kanyemba pane pamwe pandikaona panobatwa chimuti muGlenora right panonzi muna mushaya bandi pane pana makanika vakawanda so panogadzirwa mota panonzi pasimba apo pasimba vana makanika ipapo ari pasi pemotokari unonzwa musadisconnect mota batiri ndoda kunzwa chimuti ipapo vanhu matenderero vanenge vachiita ipapo vari kuda kutenga maspezi vari kugadzira motokari vese unongonzwa chinozonetsa maini chekuti kana motokari dziripo 15 imwe neimwe inenge yakavhura radio zvimwe chetezo nembariko muriteu chinenge chakabatwa pamushaya bhandi pasimba pa amahwani woro yes ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndinoziva chimuti munenge makabata wamukaseko tembo dakuda kabata chimuti ndinoziva kuti muri kufamba nacho muri kuyerera nacho nekuti mwachibata sabhuku karemba
mkoma wangu Innocent Manyoso chimutaka pata pa zebra cross hapa ndisikakagana Peters rune senior tires Terence Popo Mainector memory mawa hoko pamoja na Izo Tebo Van Gogh ndibaba na mechi mudoka bada uditi kwanza atichesiye mukwasha mukuru Isaac Ndevu wa super zindoka pamoja na Star Given alisekwa DVD pamoja na Zero Mileage chimutoka bata rega niko pina mkoba Kevin Fadati paka muri ya Zimbabwe ndikataura nyaya kumarondera ye vanhu amai nemwanasikana wavo nevanasikana nevana vakewo zvakare vaviri vanhu vanokwenda kuita 4 vakafira mudhemu pandakataura nyaya yemhuri yeZimbabwe ndaiti vanhu vakabuda pumba vachienda kunowacha vachibva vaenda kudhemu havana kudzoka kumba mwanakomana akanga abuda kusena achienda kubhora achizodzoka achishawa vanhu kumba akarara usiku sachitsvaga kukazoita vanhu vakaenda kudhemu vakasvika padhemu vachibva vaona kuti pane dhishi riripo rine nhumbi mukati pamwechete nedzimwe nhumbi dzinoratidza dzakaita sei dzakanikwa dzenge dzawachwa uyezve foni ichitoripo ipapo zvadaro mhuri yeZimbabwe ndo pakati semudhemu ndokuona mune mukadzi mukuru aripo akayangamara pakazouya mapurisa vachibva kukwanisa kudhonza mukadzi uyu anove ndiwo amai vevana ava asi kamwana kanga kutoonekwa zvakare kakayangamara pamusoro kasina kupfeka ukazoshiredzwa mangwana makuseni mapurisa achiuya mapurisa akati munhu wese takurara panapa takamirira kuti mangwana tione kuti vanhu varimo here pakazouya vanhu vanobudisa vanhu mumvura kuchibva kuonekwa kuti mitumbi yese yanga iripo amai vekutanga vakaendeswa navo ava varipo 3 ava vakazoenda mumota imwe chete vari mapurisa vachibva vaendeswa kumochari kwakamirirwa kuti kuzoonekwa kuti kune hama imwe inobva here kuChipinge iuye uyezve kwakazoonekwa kuti kutori neumwe mwana weukama angari mukati meguta reHarare akakwanisa kuziviswa mwana angari kumasvingo uye angasati aita sei saka kuri kunzi sabhuku remunzvimbo iyayi rekumbopa vana ava kunzi gara henyu apa muchiwana pekushanda nekuwana mapisi weke vachange vachiperekedza mhuri iyi kuenda kunzvimbo yekupi yekuChipinge. So mitumbi yese iri mina yakawanikwa iri mudhemu chii chakakonzera kuti vanhu ava vanyure kune vanoita uongororo idzodzo hatisati tanzwisisa kuti chii chakawanikwa kuti ndo chakakonzeresa kungori kuwira here vese vakabatwa nechadzimiro akawira mvura here kana kuti mwana akawira here vakazama kuda kubatsirana kune akadoneramo here vakazama kuda kununurana hapana ari kuziva ashokombe ndire kuti vanhu vese varipo 4 vakafira mvura mitumbi yakawanikwa matimimi vakabva kumba vachienda kudhemu kunowacha hembe dzacho dzakatowanikwa dziripo kunze kwehembe pane zvimwe zvakawanikwa here pasini ndiri kunzwa kuti chimwe chakawanikwa ipapo ifoni yamai ava yaitoripo chii chinogononge chakaitika kumarondera ndo pasiri kuzivikanwa mhuri yeZimbabwe chii chakaitika kumarondera nematambudziko baba Isabel ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura rega ndingoshevedzera kuti paka mvurwi ndapindira mvuri mhuri yeZimbabwe mune nyaya yakaitika kune rimwe purazi pana maneja wepane rimwe purazi maneja vakadanana nemwana vari kupomerwa mhosva yekudanana nemumwe mwana ane 15 years achigara naamai vake mwana uyu akataka kutaura nyaya yekuti ari kunzwa mudumbu kusvikira vamwe mai vakati kumwana wake imboenda ine mwana yekuchipatara mama kana mwana achichaura kurwara but vakawanda vanga vane chokuita nekuziva kuti mwana uyu pane zviri kuitika nezvavaiziva mwana achisvika kuchipatara ndiko akataura nyaya yake nyaya iyi yationi mazuva yaitika ndikamboiti turudwe pano yadaro mwana achisvika achitaura nyaya dzika kuchikoro ndobva aonekwa kuti mwana uyu 1 ane pamuviri 2 abata zvirwere 3 STI zvese zvapamwana 1 yes apa nemakore mangani 14 years awanikwa adaro ndokudzoka kumba amai pakadzoka nenyaya yekumbako mwana achivaudza kuti ndena akaita zvinhu izvo ndobva vagarira nyaya yakazosvika kuhanzvadzi yamai ava ndo vachibva vasumuka vachibva vasvika panzvimbo vakati imi muri kugarira nyaya kuti zviite sei nyaya ndobva yasumudzwa ndobva yaendeswa kumapurisa nyaya ichibva yazoonekwa kuti murume uyu paita nyaya iyi nemwana uyu ana amai aitova parumu achitwa post pakati penyaya idzi amai vakuru so zvoitika kudaro manager vakasvikirwa nemapurisa zvikanzi tinemwe nyaya iri kuitika hatifaniri kutora panapa uri wega toda kuti kutore mupurisa wewe murungu wako achiziva kuchitika tichamboenda apo todzoka toita sei totaura nemi zvakanaka manager chivhasara chorwa tobo achibvatiza iye manager akura sei ikoyo manager atori kuma 37 38 ndiye aisina nemwana ane 14 years atori nemhuri nemukadzi wake zuva rakanga riri payday
mukadzi wamaneja aitombouya achitengesa panzvimbo iyi. Achisvika ipapa murume wake anga ari watopo. Mukadzi haana kutoziva kuti murume ari watopo. Akangonzwa kuti amai Isabel vaisa vanhu vachifara nenyaya. Haana kuziva kuti kufara kwari kuita ko inyaya kusvika azonzwa kunzi imi murume nyatotiza pana zvika nyari bvunzai musikana uyu. Musikana kuti chokwadi ndizvo vaitamba neni zvakadai so nyaya yazoitika ndeyekuti akazotsvaga lawyer. Nyaya yakatobwenda kukoti but yaenda ikoko achibva noramba mhosva. Aramba mhosva achibva hanzi aiwas imboendai kwemwedzi muri kurimandi tozotaura nyaya iyi. But amai vaitumwa panyaya iyi vakabva vatotomwa vachibva hanzi 5 dzavo 5 years. Chifungai Zimbabwe kuti aitumwa anga ari mediator kuendesa uku nekudzora mashoko akabva hanzi 5. Baba vapo vakaramba nyaya vachibva hanzi imboenda kurimandi. Kana aitumwa uyu aitumwa akabva ataura mashoko achiti handina zvandoziva ini chandaiziva chete ndechekuti maneja vakati vakaenda kuMozambique vachizama kuda kunogadzisa utungamiri nebasa ravo vachibva vanzi vakanzi ivo n'anga yavo yakavati inoda kuti vasangane kana kugara nemwana asati aziva murume kusimisa mishonga. Ndo mashoko anga achitaurwa naamai vaitumwa vaya. Saka amai ivo pachavo vakapinda mukati. Babava varimo mukati zvavo but asati vatomwa. Maneja vakazobatwa vari kuti vari mukati vakazobatwa vari kupi sezvo vangoambotiza vakatozobatwa vari kumba kwavo. Mapurisa anoziva kwamane mabhandika kana vagara vapinda neyo munyaya vanenge vachikutsvaka iko kumvuri ikoko. Saka izvozvo vari kurimandi havasati vatongwa. Mwana uyu wakapa pamuviri uye ane chirwere pamwe chete chirwere chepabonde pamwe chete neHIV. Paitogadziswa nyaya yekunzi mwana uyo anofanira kuti abatsirwe chikonzero dzimwe dzenguva anokundikana kupona. Sari chanzwa kuti iko zvinozvi akazoitwa sei nepamuviri painapo nekuti pane urwere zvakaya. Pakaipa. Zimbabwe ndiyo kanyaya iri kubva kumvurwi. Update yekumarondera mainzwa mitumbi yese iri mina. Vazukuru vaviri mwana musikana pamwe chete kana amai vese mitumbi yakazowanikwa iri mudhemo. Zvinorwadza zvakaoma. Mubvunzo iri kubvunzwa nevakawanda. Chii chakaitika kuti vanhu vese vanyure? Ndinovimba mukoma KB munhu aikwanisa kupindura mubvunzo uyu ndiwo kuti pavanhu vanokwana kuita 4 vese vakangoenda parwizi apa dai pakaita mumwe chete akasara aigona kutaura zvakaitika. Kureva kuti vanhu vakatowira mumvura vakarara vasingazivikanwe mangwana kumanheru vanhu vakadarika nepo ndo vakatozoona chiitiko ichi. Kureva kuti vakatongoonawo munhu ari mumvura pakati pevanhu vakafira mumvura vanga vari vega hapana achatsanangura nekuti vese vakafa. Zvakaoma. Hama neshamwari dzakarasikirwa tinemi panguva yakaoma kudai. Mweya ivashakabvu ngaizororo murugare. Zvakaoma baba Isabel. Nokuti vanenge vasina minduro vane mibvunzo yakawanda kuti chii chakaitika kuhama neshamwari chakapa kuti vete sei vatisiye. Regai katinzwe kuti tsvakurudzo pane here zvainobuditsa 4 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje pa National FM. Tsika mwana tsika. KB na Bozho mai vekupa base manager vachibata mwana chibharo ngavaiswewo mukati mutsati mumashasha yese ndinonzi tichaona shumba makwerere Cowdry Park kobulawa yole takabata chimuti. Baba Isabel toda kungonzwisisa chimwe chete nyaya yekumvurwe. Amai vakapiwa 5 years vakatongerwa 5 years. Amai vemwanasikana kuti amai vekupa mwana base ku amai vemwanasikana aiwa hapana zvavatoitwa varipo vakambosungwa here havana. Haisi here mhosva kuchengeta kuvhariridza mhosva kwavakaita. Ndofunga vane kuramba kwa bepa nongoti kuti ndinganisingazvizive. Bepa nongoti hapana chandinganichiziva ini. Vane mukana wokunzvenga nyaya yavo. Ameno Zimbabwe tibatsirei. Amai pavakaudza mwana kuti aende kuchipatara achidzoka ane results achibva aziva zvanga zvaitika vachibva vanyarara ndini vakabva vagarira nyaya imbosve kusvikira hanzvadzi yavo yakazouya ndiyo yakazosimudza musoro. Amai vane mhosva vekufira mumvura avo zvichida pane njuzu padhamu apo ndinonzi baba Chelsea baba anonzi Malay pamabvuku takachibata chimuti. Zvandakanichifunga mukoma KB ndaifanira kuti ndisvike pamarondera mangwana. Ndasvika pamarondera mangwana toda kunzwa nhoroondo dzepadhamu. Padhamu apo kubva kumashure zvinoitika hapanawo zvinoyera here uyezve pane zvimwe zvakafanana nezvizvo here ko zvinomboonekapo zvakamira sei zvekuti munhu wese kana kave nenhoroondo yeipapo tinogona kuziva kuti zvinoitika apa.
dai mafambira nyaya dzacho tinzwe vakuru vemunharaunda even vagari veko Ichokwadi. kuti pane here zvavanoziva pamusoro pedhamu iri. Ichokwadi ichocho. Kanyimba naBhozho yepamarondera iyo padhemu apo panonzi pane njuzu, ndiri kufungira kuti ndiyo yakauraya vanhu avo, ndinonzi Mai Maina ndiri pamarondera. Wow. Yes, panonzi pane njuzu. Kune vanoziva njuzu ndo zvadzinoita here. Ende kana pachinzi pane njuzu sei vakaregererwa vachienda kunowachira ipapo? Ndo pari kubuda nyaya kuti mukoma KB vanhu havasisi zvara zvemunzvimbo. But sumo pakauya amai ava nemwana nevazukuru vachigara apa vaifana kuudzwa nevakuru venharaunda kuti nzvimbo inoiti neapo neapo pakamira sezvizvi. Exactly, vanofanira kuudzwa uko kwakuendwe. Anditika muyenzika uyu uko akuendwe nokuti pane zvinoyera zviripo. Ichokwadi. Baba Isabel. Yes. KB naBhozho wekubata mwana Chibharo ngafire mukati upenyu hwese mujere. Ndinonzi Gilbert Chipaka ndiri kunoko kubhangeti. Regai katizonzwa kuti anozopiwa mutongo wakaita sei nokuti akabatwa izvozvi ari kurimandi. 16 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje legezanika mbuya musvibe kunjanja. Gogo musvibe kunjanja chiri kubata chimuti here chihota yapindira. Amai vekupa murume bhesi 5 years dzishoma. Amai vemwana ngavatevere mukati. Murume wekubata mwana Chibharo tinomunamatira kuti Mwari dai vamutora nekukasika hana benefit panyika. Ndinonzi Emmanuel Chikwatika ndiri kunoku kuNorton kuri seko kuNorton nhasi chiri chifundo nakumbusira zakuti muri kutipata bwino bwino. Baba Isabel mati amai vemwana vakaziva kuti mwana ane 14 years mwana wavo abatwa Chibharo asungurudzwa amanikidzwa vakanyarara kuti zi havana chavakaita. Vanoziva mutemo haisi mhosva here kuziva chinhu wonyarara. Haisi mhosva here toti kudini Zimbabwe. Okay. Bhozho nakanyemba ndiri kukumbira ka update yemurume wekudyisa ka vana chimbuzi yanga iri pagejo ndizvo ndinonzi John Komositore pa Gletwin o pachamboko pa police. Munoiziva yekudyisa mwana chimbuzi yanga iri pagejo ndinonzi John Komositore pa Gletwin o pachamboko pa police. Vana vakaenda kumunda vakanotora pupu vakanoita pupu vakasora gejo remunhu. Okay. Then vazora gejo remunhu munhu achibva azodyisa azotora vana ava vabereki vavo vasipo vaenda kurufu akasvika akavananzvisa gejo iri akatora navo. But ndakapedzisira nyaya ichinzi yakuiswa kumasabhuku asi isaka tavaudza kuti nyaya yakafanana neiyi inofanira kuendeswa kumapurisa because paroda kutsvagwa nezveupenyu hwevana kuti ivo vana ava vakadyiswa chimbuzi ava pautano hwavo chikonzero chimbuzi ichi mumwe nemumwe akasvika pakudya chemumwe vana vanga vari vaviri chimbuzi chavo chikazorerwa apa kureva kuti mumwe akadya chemumwe umwe akadya chemumwe uyezve kunyange chimbuzi chako iwe wachibuditsa chiri chako zvinoitira kuti chidzoke mauri. Bhozho nakanyemba ndimutsoka mhuri yekwaDzepasi kuGuruve ndinonzi Baba Praise Dzepasi ndiri kwamusiwa po ibhindura kai. Uyezve ndiri kukumbira mukoma KB baba vabereki vane vana vekudyiswa chimbuzi tibateiwo tinzwe kuti nyaya yenyu yapapi tidzoke kuvana. Plus nyaya yevana vakanwiswa wiwi yekuGuruve na headmaster hai akapindira utungamiri pamusoro. Okay. Ende headmaster vakazoenda here kuchipatara nezuro kwainzi komiti yange kaungana nekuti kwainzi chipiri ndio pari kuya province but nezuro chitora baba vacho vakabva vatiti ndanzwa sokuti nhasi Mande ndio pakutoya chi province saka ndichanzwa sakati baba kuti vatiudze kana mukateerera muri kutotinzwa izvo zvabereki vevana vave tiudze kuti nyaya yenyu yapapi. Manager naamai avo ngavatongwe zvino mutsindo because vakatouraya upenyu hwemwana. Hatidi vanhu vakadaro munyika medu. Ndinonzi Ambassador Kenneth Masunda Chibondo Primary School kumuzarabani chakabatwa chimuti kumuzarabani kwanzi na Kelvin Mukundu Junior ari kuSouth Africa kwanzi zvandiremera kuti achitaura kuti chii chamuremera angoti zvamuremera. Uyo manager ngapinde mukati ndinonzi King Super kuMozambique inside. Vajaja tinavo pachimuti vatongi vechimuti. Isabel tiri kutsvagawo kamukudzai mukombe japureza bwera kuno kana uchitinzwa
kana kuti vari padhuze nevachimunzwa yes tiri kukumbirawo Japresa bwera kuno wakanyora nziyo iyi uchifungei toda kumubvunza kuti ndiye here pana akamubatsira here kukana ari iye aifungei ukabuda pano ukazozvigoderewo azogona kungouya ka aina kudaka kamisongo zvekwangu kwete zvangu ndozvipedza zvekwangu uri mwana ke ndinozviziva ka imimi upenyu hwenyu huri apa Kanyemba ndinenge ndichiona zvamunenge muchifunga zvamunenge muchiita saka kana zvikazobuda izvo zvitori kure hazvitombobudizvo Kanyemba ndakusungisa upenyu hwako uri maoko mako uri apa nditokonai kuzoti muri kufunga izvozvo ndikudzei zvamuri kufunga kwanzi nemukomana anonzi Tinashe kwanzi Bhozho uri kubva kutaura nyaya yepasimba apo pagrenora apo asi makuprofita asi uri kuona zviri kuitika kunoko here nekuti akuna kumira mushe kunoko iwolowolo chakabatwa muda mushaya bhadhi musakangana kuti pafatso paya aripo kawedu Dr. Masvingo Dr. kugosha nyama aripo zvakare pamwe chete kana nomumwe wake anonzaniko iwe ratawa dzina aiwa ticharifunga honorable councillor Sydney Maseko varipo paglendale apo na comrade JZ pamwe chete kana Fantani comrade Munjaranji yes paglendale na comrade Tselazi comrade Chipolopolo magonatani tsudzurai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafaidza wamukaseko chenge masara madambose wamukaseko iti muzimba kumedebisere kwa bulabayo ndisingakanganwe boss Rick Ross Silas Motsi topiwa top singwendere hari seko ba igulaina kufamba irapo hari kumanya ire wamukaseko wakabada chimutizo wandiroti iye Peter Zulu chimuti wabada kuti wamukaseko timu rakura sabada chimuti jora munefanyiro mapfumbidze jora chimuchita Shouton Matauro chimuti wakabada tiri musango weje dzababa yasha chimuti wakabada kuti tarisai machako mambeva special chimuti wakabata wamukaseko chinoso chimuti makabata muri kufamba nacho Zimbabwe nyaya ndoda kutaura nayo panapa ndiye paChegutu ndikukumbira muninzwisise asi kana ndazoita nguva ndichazotaura nenyaya yandakasangana neumwe shofe driver wamagonyeti achitaura nezvenyaya wemugwagwa weMasvingo yemurandakadzi avashungurudza kusvikira kune mumwe azoita chivindi akati hande kumapurisa iyeye ndiye akazobudirira asi yandinoda kutaura panapa ndiye kuChegutu ine murume ane 27 years okuberekwa murume uya 27 years okuberekwa amai vake nebaba vake vakazvara vanogona kuita 3 iye ndiye mukomana 1 2 vasikana ava vakaroorwa vari kuvarume vavo iye ndiye mukuru haasati aroora anogara pamba pevabereki baba naamai vapenyu vasikana vakaroorwa vapenyu kureva kuti family yavo ishe yakakwana hapana akamboona musikana womukomana uyu hapana paakambonyebera kuti akanda shoko kana kuti akamboya achinyebera kuti ndiri wake kana kuti pane pamuviri pemukomana uyu mwanakomana uyu anozivikanwa nehunhu mukati menzvimbo ishi kuteerera kutumika akasiyiwa ari bamba anoita mabasa ese anoitwa nevanhurume anoita mabasa ese anoitwa nevanhukadzi kubikira mai vake nekuvabatsira kana kuchera mvura kuenda kumunda vanoita zvese kubasa aende zvake anenge ari pamba zvakazoitika mhuri yeZimbabwe musi weSunday unyoro huno nhasi tiri pachitatu baba namai vake varipo kumapasti 7 dzemanheru vakagara vari mumba no musi weFriday Sunday yakazoitika musi weFriday achibva ati baba naamai makamboonawo here musikana wangu baba naamai vanoti kwete makambonzwawo here pakambodze pane musikana wangu baba namai vanoti kwete zvikanzi kufunga kwenyu imimi nezera rangu iri sei musingandifambiri kana kuri kuti chikaranga kana kuri kuti handisi kugona kufimba sei musingatsvage ndiani akambosvika zera rangu iri nori asina kuroora kana kuti musikana matakura sei mukomana uyu 27 years okuberekwa ariwo chinamba chi ariyo mutanga mumba mune vana vatatu okay vamwe vaviri vacho vasikana mukomana ndiye chete akatoroa vasikana vakatoroorwa zvikanzi nababa vacho vachitoseka nhasi zvoita sei kusvika pangu yekutaura kudaiwo dai mashoko auri kutaura aya ariwo unotaura nevasikana vacho dai ndatiwe nevasukuru izvozvo
zvikanzi moda here kuziva musikana wangu. Mukufamba kwedu tiri vasiyaidi tiri vatikitiva tiri vasiyaidi tiri matikitiva. mukufamba kwedu tiri vasiyaidi tiri matikitiva tiri vasiyaidi tiri matikitiva. po rikiti vo. Inoki mukuku kambuzuma iwe. hanzi shina ido ndirikunza kuda kutomoka. Pataitai. Inzwai muri yeZimbabwe, kufunga kwenyu muri yeZimbabwe, mukomana uyu akati musikana wake Diani nekuti akamutaura apo vabereki havana kubvira mbonzwa havana kumbobvira apa tombozivi ive nekupomerwa kana kupomera kana kutaurisa zvaakaita zuva iri. Zuva iri akatotaurisa dada nechakodhisa muhupe pauche wekunze. Kanyemba yangu message okay. Kanyemba naBhozho verengai yangu message ndinonzi taurai mutizwa from Hurungwe pachidzimba moto icho chevakadzi vokufira kamumvura chinorwadza. Achinosuwisa mukoma kepi zvakaoma. Chinonzi Rofuma 1 ayauya. Mr. Innocent Manase pa Mebrain. Hanzi akati msikana wangu ndiamai. Akati ndiamai vake. Sifasi pachitungwiza. Brighton Murimba. Amai ndo bhebi rangu. Papa, iyi nevenyuro iyi nevateereri vayo nemo mukoma KB zvikanzi baba ndiye musingazive. Amai munoziva imi? Nei mwanangu ndinozivei. ndiri kutotsvagawo muroora. Mina ndifonere hanzvadzi dzako izvezvi ana sisi wako. Foni inobatwa nengi mainengi. Ndinogara ndakati kudini hanzvadzi yenyu zvikanzi mama asi makuziva sisi wabhuti asi varoora here semataura nezvavo ikati havana. Ndoda kungoti mungotaura kuti ndiroti kudii. Munogara makati koseiko mwana wangu asingade kuroora. Yezvoka mazvinzwa zviri pafoni ndozvandogara chitaura izvi. Zvikanzi imimi amai imi ndimi mudzimai wangu. Ndimi mudzimai wangu. Pakuita sei? Imimi hapana chandisingazivi pamunhukadzi. Ndimi mudzimai wangu imi. Ndakatanga ndichirota kusvikira ndaakutoziva kuti imi mamai muri mudzimai wangu. Munouya mumba mangu imi. Zvikanzi ndofunga kuti mwana uyu ari kurota. Baba mwana madii tafamba. Baba vamwana vachibva vati mashoko ari kutaura nomwana uyu anondiparira. Papurazi pavanogara pane hanzvadzi yavo ichibva yashevedzwa. Zvikanzi ndofunga mwana uyu kurwara. Ndozvoita kuti atore nguva izhi asina kuroora. Ngatifambei. Vafamba mukoma KB musi weSunday ndakandapinza iyai. Ndo pakashedzwa munhu akauya pamba. Munhu achingosvika mhepo tugu pana amai vaeni. Iri kushevedzera kuti murume wangu. Vakutomhanya amai vayo kutobva pavari uyu pamwana komana vakuda kutomubvisa hembe pane vanhu. Zvikanzi imhepo amai ava vatori nechinhu chiri pavari chavanoshandisa mwana uyu kuita murume wavo. Chinhu chiri pavari. Chii? Ndikuti ivo amaika vatori nemhepo iri pavari chavanotoshandisa sechikwambo kuita mwana uyu murume wavo. But achibudi kuenda kumwana uyu vasina zvavataura ivo kusvikira baba vazvichaona kuti ivo vatori ne4 years vari mumba mavo. Amai nababa vakangogara hapana zviri kuitika. Support nasisi hapana zvoitika. But zuva ravanonzwa kuti ivo nhasi ndiri kuda murume vanototuma chinhu chikuenda uko. But munhu panenge achiendeka uka anenge achitoita naamai ava. Vakatoguma ivo amai vakutobuda mumba mavo kana murume asimo vachinopinda mumba memukomana uyu. Saka mwana uyu aite senge munhu anoputirwa akazosvika akutovhurika zvokuti mhepo yagona kutobuda amai vachiri mumba. Zvakaita kuti azoona ishi. Hanzvadzi yavo iripo. Hanzvadzi yakachema. Apo mhepo yakagara amai iri kutaura ega. Mhepo kusvika yabuda zvakare yainge pamwana komana zvakare yakutaura zvakare kuti uyu ndiye mudzimai wangu uyu. Hanzvadzi yava yakamira payange yakutaura kumwana komana amai vanga vasvinura. Amai kutanga kuchema varimo. So ndiri kunzwa kuti nezuro vachiti vari kugadzirira kuti mubatsiri ataure nyaya yekuti angabvisa sei mhepo. Anoti iye zvandagona ndizvo kutaura but mhepo iyi handigone kuibvisa. Dai maendawo kwakati kuti munobatsirwa ikoko kwakataurwa chikuguta reHarare. Vasati vaenda ikoko amai vakabatwa nezuro vaine tambo vakuda kuzvisungirira. Amai vaizviziva here kuti vane mhepo iri pavari
iri kushandisa mwana wavo. Mubatsira ndotaura chitoti kwe zvinhu zvina amai ava vakatozvitora vanotozvigadzira vanotozviziva ivo Vakatozvitora ndivo vakatozvitora vanotozviziva ivo kuti ndivo vanoshandisa mwana uyu. Kuchema kwese kwavaitaura vachiita uko manyepo vanotozviziva ende nekwavakatora vanokuziva ende hasiriye mwana wega vari kuvabatsira kumba kwavakaberekwa atoriko akatosvika kufa asina kuroora ndiwe futi. Mati amai pawakabatwa nemhepo vakamhanya vakaenda kunobata mwana vakutanga kutomubvisa hembe vakatomukisa kutomukisa kuti iri mhepo kuti tani mwana akaita sei akadzosera kudzosera sei mwana wemunhu mupenyuka iyanga iri mhepo. Saka izvezvi havasati vashandirwa but amai vakachengetedzwa baba havane kwari kutoenda nokuti vari kuti tikamusiya anogona kuita sei anogona kusungira kuti akatobatwa atori netambo. First time yangu mu comment section amai vekuchegutu vasadaro mwana wako wokubereka here nhaye abi yangu chiko pakare right ndinonzi partner pachanza abi yake pakare mwana gorekore pamazowe apa nditeoka abi yake pakare mondilidziraoka pfuti ndobva ndavhara redhiyo ndite zvebasa iri kundivhiringidza basa. Saka toita sei vaji kuti usateerere redhiyo unosaririra kuti ukasarika kuita basa unofanidzara. Saka tiite sei? First time yangu mu comment section amai vasadaro mwana wako wekubereka here nhaye abi yangu chiko pakare ndinonzi partner chakanza abi yake pakare mwana gorekore pamazowe apa nditewo abi yake pakare katatu abi yake pakare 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 po regeti vu vharai redhiyo muite basa. Hanzi iri kundivhiringidza basa racho hariitike aunoita sei unoita kuenda kukure kuda kuzvibatanidza kana ushanda nemuchina kazhinji tinonzira uromba unoshanda nemuchina pakadai apa aiwa tinokutendai nekusarudza National FM Paswell kajawa pacentenary. Saka mati nyaya yekuchegutu amai vakanzi vanofanira kuenda kune mumwe mubatsiri kuti vanobviswa zviri pavari vakatoudzwa nekutoziswa kuti endai panzvimbo pakati vakatotaura vari ipapo so vane zuva ravarunga kuenda asi nezuro vakazoonekwa vaine tambo vachida kuzvisungirira. Ngavagarwe nawo pasi votaurwa nawo zvakanaka zvinodarika vasi vakatanga nazvo ndizvozvo. Kanyemba Bhozho anamai okanyemba naBhozho anamai ngavasadaro ndakachibata chemuti wenyu senior bricklayer royal dyareva paguruve negomo. Yes akachiti dzve guruve negomo. Saka mati icho chekuHarare Masvingo road muchauya nacho mangwana tiri kukumbirawo kana achikwanisa iye truck driver azvitaura otaura ega kuti zvaakasangana nazvo ataure zita rake zvake. izvozvi kutaura kwatete mashofe amwe ari kuziva nyaya iyi nditozati yatotsemuka izvozvi nokuti ndiye here musikana ari kutrenda pasocial media. ndiyoyo chaiyo ndiye musikana ndiye ari kutrenda ipapo iyeye ane shoko raanozobata naro mativu kana mambobuda naro kana mapinda pabonzi $10 wakuda kunobuda bonzi 5 waya 500 kana usingade uno 0 ndiri underage. Hakuna anamai kuita mwanakomana wao murume hanzi zviri kumhuri zhinji wenaBhozho zvinorwadza. Mubereki here kushandiswa nababa vepa next door kuri nani kuvhara redhiyo futi ndichienda kupi ndinonzi Cynthia Masenda kuGermany. Uyo aramba achienda kupi kana ichibatwa kuGermany what about panext door pamazowa kungoti anenge ari patight basa rinenge chida kuitika. Yes, pane mitambo ichatambwa pakupera kwesvondo. Castle Lager Premier Soccer League match day number 19 musi womugovera Saturday 20 June Bulawayo Chiefs versus Agama kuLuveve.
Ascot Stadium, Tel 1 versus Moors FC, Hart Stadium Waterfalls, FC Hunters versus Simba Bora, ku Baobab Ngezi Platinum Stars versus Scotland FC, ku Rufaro Herenchos College versus Cape United. Mutambo watenge tukupayika live pachimuti pa National FM Sunday 21 June 2026. Kucha Wanda Hard Rock versus ZPC Kariba, Sakuva Manika Diamonds versus FC Platinum, ku Gipo Triangle United inenge chikuyana mapikiti na Chicken Inn. Then the big one, Babafield Stadium, Highlanders versus Dynamos, tinenge chikupayizwa kareka live pachimuti. Saka hapana kwa unoenda. National FM, the whole nation on one station. Zimbabwe dzandaka pakati nhasi pasora nasi mukoma KB gwebe rakazara rine zvinhu zvaro. Yes, regai ndikuudzeni kozadzisa zviriko ndimi vatongi nokuti tinobva kwamuri muchatidzora zvakare sedare muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yerusini rungwanani runo ndichidarika ndipambari pamusika vari pambare pamusika ngatifambe tisi pedyo nemarobhots apa. Murandakazi ane makore anokwenda kuita 34 years akashama zvakari pakati pemugwagwa muviri ari maresearch anoda kuvhara aribekada kuvhara kana bharidhi zvaro kuratidza kuti ndakasunga vanhu vawande varipo ndokutumirwa shoko ndokubva ndamanya ipapo. Ane zvaataura kuti sei ndichizviita. Inzwai zvimwe zvanga achiita. Angane chimbuzi mukelaiti achidya achiti handisi kupenga bhosho handisi kurwara ndiri munhu akakwana ndiri kudya chimbuzi ichi ndakashama ndine zvandiri kuratidzira. Kuratidzira kunani? Papa. Mucheka. Hey, ndine nyaya ndinayo muri yeZimbabwe yemwana nezuro. Mabhodha vakaenda kuchikoro vamwe asati vavhura. Umwe mwana ari kuchikoro ndokukoshedzera vabereki vake zvikanziso mwana wenyu hachaoni ari kuti handichatooni rabofu. Abva kumba zvakanaka. Aiwa, kumba akabva zvakanaka. Akaendesa kuchikoro. Right. Mubhodha. Ikoko kwaari ikoko ndiko angomuka achiti inini ari muklasi handichaoni. Chii chaitika? No, ini handichaoni. Ndobva vabereki vake vashevetswa. But vabereki vaitikana kuti maticha vakada kumubata paakagara aita sokurunzi ari magetsi muviri wake. Aigwina. Ichi regai ndikochipedza nichidaro. Vabereki pavakamhanya vakasvika vakamuona ari muklasi akagara ipapo. Ndokubva vatsvaga mubatsiri. Ndokubva vafona. Zvikanzi tofamba sei kuya ikoko tine mwana angoita bofu ri muklasi. Zvikanzi musati mabva pamwana ipapo. Ndipei 5 minutes ndinokufonerai paari ipapo musamubvisa. Mwana wandiri kutaura mukoma KB. Vamwe vana vakabuda muklasi yachiboripo vachimirira kuti vabereki vasvike. Nokuti kuda kumubata vainzwa kusvika kuti singe pane magetsi. Vadaro baba pati. Vadaro muri yeZimbabwe vabereki vachibva vasvika. Pavakasvika zvikanzi fonai. Vachibva fonera munhu wavaida kuti vazinobatsira zvikanziso musati mabva ipapo mirai 5 minutes. Zvikanzi right. Vari ipapo vauya ipapo hama dzemwana muri chii nechii. Zvikanzi pana baba nemwana nasisi vake. Zvikanzi no problem. Amai ndiri kukumbira kuti mufonere mai venyu muvaudze kuti ndiri kukumbira kuti mwana wangu aone. Zvikanzi ndiri mwana wavo handizonzi ndapuma here. Zvikanzi ndokusaka ndati 5 minutes. Taurai nawo. Taura iko zvino chifonai. Amudzirimi makutaura nawo. Kutaura kwandaita ndokwa kutaura nawo. Vaudzei kuti mama ndiri kukumbira kuti mwana wangu aone. Muzukuru wenyu aone. Ikutaura kuti mama ndiri kukumbira kuti mwana wangu aone. Isai foni pa loud. Atidi kuti munzi makatuka mai venyu. Murume wenyu ngazvinzwewo zvamuri kuudza mai venyu. Ndobva vambomira chichika kufona. Ndobva afona. Zvikanzi mama ndiri kukumbira kuti mwana wangu aone. Zvikanzi wo. Ndobva vakata fona. Hapana kufera 5 minutes vachibvofona zvikanziso akuona here. Havana zvavakati usina kundisei. Zvikanzi akuona here. Ini for sure mwana anga akuona. Mwana akatobva siya kuchikoro. Akabva anzi musiye kuchikoro ikoko ngadzidzise vangu. Akasiya kuchikoro. Ndine zuro. Baba Isabel, mwana uyu mwanai. Mwana mukomana. Akura sei? Form 2. Ari form 2. Form 2. Anga abva kumba zuva ripi achidzokera kuchikoro. Right, last week. Ndipo vakatoenda kuchikoro kwavo. Alright. Mabhodha zvikanzi vakawadi vakanzi vakasiri vakatobva vaenda last week. Ndobva vaenda kuchikoro. Akabva kumba asina dambudziko. Haana kana urwere hwaakamborwara hwemaziso. Good.
ende zvakangotanga nezuro ari muklasi zvakangotanga nezuro ari muklasi asi mwana uyu pazororo ipapa anga ari kwambuya vake mai vamai vake akatomboenda kwagogo ndokwanga ari pazororo kuti azoenda kuchikoro akauya nekumba achitengerwa zvinhu zvokuda kuenda nazvo chikoro achibvadakira kuenda kuchikoro right saka nezuro vanga vachiita leseni ipi mwana pakaita dambudziko rokusaona no zvemaleseni angona zozoti nemuziko renga but vakangozofonera kunzi mwana wenyu ati achaona hey so mwana izvozvo akuona ari kutoona ende haana pari kumurwadza asi akangonzi fonerai mama venyu muvati ndiri kukumbirawo mwana wangu aone ya mwana akutoona 10:15 ndo pafika nthawe pale manje 0713938538 mungaziva here kuti chikoro ichi chiri kuprovinsi ipi munyika inu yezimbabwe right Manicaland so baba Isabel mubatsiri mushure mekunge ka mwana aita dambudziko iri amai vemwana vaudzwa zvokuita gogo varesponda mwana akuona hapana here zvaakazotaura kuti zvinogona kuitika pamwana sezvo ndokwanga arika paholiday kwagogo ndanga ndiri kutaura naamai vemwana vari kuti mubatsiri atizo kana mawana nguva musvike kunoko kana mawana nguva mochisvika ndati mwana ngaadzidzi pari zvino asi kana mawana nguva munofanira kuti muuye kuno nokuti kugara kwaita mwana uyu kwambuya vake pane kumwe kudyidzana handichazivi kuti vabereki vari kuda kupasisa vana zvipi zvavari kutrena vana mabasa avo saka kutaura kuno kwatita mukoma kebe vari kuti kana vaona nguva vari kudiwa pawaterfalls because zvakaitika pawaterfalls ndiko kwakabva foni right kana maona nguva svikai vari kudiwa vabereki here pamwe chete nemwana vabereki vemwana nemwana wachona kwanzi kana maona nguva svikai nemwana vabereki svikai nemwana wenyu mwana uyu anodaka kuenda kumaprofita pasina zvimwe zvaitika futi kukasika asi mbuya vanoda kupfapfaidzwa avo right ndiri paforozi apa ndiyaniko hanzi ndiwidzo sapota yeliverpool yekugona iya ndiri pawaterfalls mwana uyu anodaka kuenda kumaprofita pasina zvimwe zvaitika nekukasika asi mbuya avo vanodaka kupfapfaidzwa kuti mbuya vakaitiko kumuzukuru tofunga pavari kunzi svikai ndo pachachaurwa nyese apa paita sununguru yemwana chirengodzi ungoudzai mbuya mai venyu amai imimi amai vemwana udzai amai venyu kuti ndirokumbira kuti mwana wangu aone chete 5 minutes zvinhu zvanga zvakutoitika bhozho unoda makerotsi kuti urambe uchiona zvakawanda ndinonzi blessing gondo builder wekwamutare kwachigodora ukwazise vana baba vangu kwanyamakamba namudhara perai then umwe mutambo wakatambwa zvekare ka Iraq versus Norway, Iraq 1 Norway 4, Argentina versus Algeria, Lionel Messi show, Argentina 3, Lionel Messi achigoesa kazvibodzwa zvese zvitatu, Algeria 0, Austria 3, Jordan 1. Musakangane kuti nengwa dza 7 o'clock nhasi manheru, Portugal versus DR Congo 10 o'clock, England versus Croatia 1 o'clock, mangwana machibese Ghana versus Panama, then 4 o'clock Uzbekistan versus Colombia. Ndio kamwe mitambo kana kuti mafixtures 2026 FIFA World Cup ari kuya. Sudzrai chimwe. Kwa mutare ndine nyaya iri kuramba chidzokera kumashure yeumwe founder wechechi akaramba mukadzi wake ndokutora umwe mwana wesangano muchechi imomo achiti uyu hana mweya aprofiti ndokutora mumwe mukadzi anga ari mukereke mushure mekunge murume wake mukadzi yewo akatora akambofira futi muchechi imomo sangano rosara nevanhu vaviri izvezvi baba Isabel dzokororo ine simba chii chakaitika kwamutare founder werimwe kereke riri kwamutare right ikereke ipi kereke rakaita sei muZimbabwe mune machechi akawanda mamwe anoridza magitare mamwe akasiyana siyana but uyu mutungamiriri ndo panowa ndo pamavambo ekereke ane mukadzi wake ndokutanga sangano richibva rakura nemukadzi wake agara ari mukereke imomo akazotora mumwe mukadzi asi chiri kudetsera chekuti mukadzi kereke umo muno umwe mukadzi ane mweya mutsvene ari imomo anoratidzwa anobata basa sekubata kunoita mufundisi ava kana kuti founder mukadzi iyeye ari mukereke imomo murume wake akafa mushure mekunge murume iyeye ambobvunza achitizvo ndine kuona kwandiri kuita inini handito senge ndisiri kuona zvakanaka haana kumboita mazuva murume iyeye achibva afa afa kudaro mukadzi uyo asati aitirwa nyaradzo mufundisi kana kuti founder wekereke vachibva varamba mukadzi wavo ndokubva vatora uyu vachiti uyu ane mweya anoenderana neni
vachibvoramba mudzimai vachibvoramba mukadzi wavo ndokutora mukadzi wemumwe murume akafira mukereke imomo asati aitirwa nyaradzo ndiye wakutogara naye. Vanga vane mhuri yakakura sene mudzimai wawakaramba. Vane vana 3. Vane vana 3. Ko uyu mudzimai wemukereke wokufirwa nemurume asati aitirwa nyaradzo ane mhuri yakakura. Ane vana 2 kumurume wake wakafirwa. Hama dzemurume dzikangonyerera izvezvi. Mufundisi ava kana kuti founder vakutogara nemukadzi uyu ari mukadzi wemunhu wavo vakatomusiya. Hana mweya. Apo murume wemukadzi uyu asati aitirwa nyaradzo. Ende akafira mukereke mushure mekubvunza kuti ndine maonero andiri kuita. Munhu akabvunza kuti ndine maonero andiri kuita ndiyo mufundisi. Aiwa mufundisi ndiwo vakabvunzwa kuti mukadzi wangu ndine maonero andiri kuita. So founder vakutogara nemukadzi uyu kutaura kwandiri kuti kereke inoyi yabhamuka vanhu ine vanhu vanga vakawanda yasarirwa nevanhu vasingasviki 10. Baba vane mudzimai ane mweya muchechi. Yes. Ndiwo vakabvunza mufundisi kuti pane maonero andiri kuita pamudzimai wangu. Ende havana kuita mazuva vachibva vafa. Mufundisi vachibva vazotora mudzimai wababa ivava vachibva varamba wavo vakati uya nemweya uyu kwamutare. Ndabvunza kuti kereke iri nderudzii? Ndezvemweya but mazuva ano dzimwe dzemweya dzakuita sei dzakurova makatari. 0713938538 0713938538 KB Bozho mubatsiri uyo ndo vanonzi vana godobori manyama avo muroi chaiye vaidaka kuti zvidipa mwana zvakaoma izvi muresa timu rinoti Clive Candidasi Mvukuto Georgiola pa UMC ndinonzi Prince Marokotera Mutora Shanga pa Loni Kaufamo. Motivational quote of the day tiri kuipasiwa na Vincent Nyika dzino ari kuti iye nkumbusirana bzirongwa bzaunenge uchifuna kakuita bzilewa lini chinthu kana ukataza kubzipachikiza munthu wense arankumbusira mazi kuti abudirire bzinifuna kubzirongera. Nkumbusirana bzirongwa bzaunenge uchifuna kakuita bzilewa lini chinthu kana ukataza kubzipachikiza munthu wense arankumbusira mazi kuti abudirire bzinifuna kakubzirongera. Ideas are meaningless without action. Everyone has ideas, but to succeed, make sure make your ideas real, make them happen. Ideas are meaningless without action. Everyone has ideas, but to succeed, make your ideas real, make them happen. Tarisiro nezvirongwa zvaunenge uchida kakuita zvinoshaiwa basa kana ukarega kuzvishandira sezvo munhu wese ane tarisiro mukurarama kwake asi kuti zvibudirire zvinoda kurongera. Tarisiro nezvirongwa zvaunenge uchida kakuita zvinoshaiwa basa kana ukarega kuzvirongera sezvo munhu wese ane tarisiro mukurarama kwake asi kuti zvibudirire zvinodaka kurongerwa. Ndiyo ka motivational quote of the day mafara yara video ra chikungu yatiri kupasiwa kana Vincent Nyika dzino lero baba Isabel 23 minutes past 10 July. Andiri ya simudza mbada ndirove iwe andiri ya maika ndirove iwewe andiri ya iwe ndirove pakatsikatsika Simuzambada, Bagazigaziga, Simuzambada, Bagazigaziga, Simuzambada. Oh, 24 to win the for the worker to back in the angel. Oh, you need the form. Tapio. What am I just buying for the picture of the pro? Father to the picture of the Raibab. Germans are catching way back in the Kiasha. See, Pinity, what am I? Tell you, I should be pitiful. Walk out, see, Pinity. Ngwana nuruno muri Zimbabwe. Yes. Kuseni richibva kubuda kunoko. Pambare pamusika. Vandoziva marobots ari pedyo nemusika. Yapatuzi nemusau. Pamuka paine mukadzi anga ari pakati poti mugwagwa unobva uko runzira inosiwa pakati rogadziro negadziro zvakanaka pakaisiwa matawalaisi ipapo ndopa asvika achibvamira ipapo akashamari mariseche asina kana chaakapfeka asina chaakaputira ndati ari musuuganda ndati akacheredza semunhu achangozvarwa but ari mukuru then oroshiwiri pinifo vakachiwemba kemeneke ashacheka vanhu vati wandei kuti ndikwanise kupinda kunosvika pane mukadzi mukoma KB paita nguva nokutiranga riri jurawo munhu achida kuona chii chaita kuti mukadzi mukuru akadai ashame abvise hembe. Chii chaita mukadzi mukuru akadai abvise hembe. Vamwe vakati ari kupenga, vamwe vakati dziri kukakarisika pfungwa. Ndasvika pedyo ndikati ndizvionere
amai makadi ndichisvikepo zvikanzi kwaziwai baba Isabel. Vakuzivai? Vari kuziva munhu kwaika ndikuda kuvanhu vakawanda ndini ndasvika ipapo ndikuisa handina kuzokwanisa kuisa munhu uyu papeji mukoma KB. Why? But vamwe vachaona mafono chenchitenderera rangu peji haritendere vanhu vasina kupfeka haritendere zvadaro mukoma KB. Ndobvunza ndiri kuona pasaidi pane zvinhu zvimwe zviri madota pari kusimuka dhasi ndiri kuona pane K-light rinokwari rakagadzirwa zvokuti apa panoiswa usavi apa panoiswa sadza. Peusavi kana kuti pesadza nzvimbo 1 ndiyo inenge ine chinhu yange ine chimbuzi. Chimbuzi ichi mukoma KB chatodhinda maoko kuratidza kukambura nokudya sesipunu. Pandazosvika inini kuratidza chiratidzo vazoita kamuchite zvavo vachiti aiwa handisi kutamba bhozho zvandikuda ndikuda zvechokwadi nemhaka yei amai masarudza kuti mufambe makashama zvikanzi pane zvandikuratidzira. Chii chamuri kuratidzira? Kuratidzira? Ndaigara kuEpworth iko zvinondogarawo maJoburg Mbare. Ndine shamwari yangu inonzi ndenge ndaigara nayo ndokubva yaziva kuti pandiri pane mudzimu unofanira kuti ubude. Munhu uyu ndiyari kushandisa mudzimu wangu. Kushandisa kwaruta mudzimu wangu ikoko ndada kuti ndiratidzire kuti waya achida kushandisa mudzimu wangu anofanira kuti azvizive zvakuti hazvina kunaka izvo kushandisa mudzimu uri pandiri. Ndokusaka ndichifamba ndakadai so kana achizvinzwa kana kuzviona ndo zvandiri kuratidza ndichadya tsvina iyi wokambura wobva vadya. Ndichafamba ndakashama ndichiratidzira zvisinei nguva yaunganidza vanhu vakawanda uyezve pakati pemugwagwa yemota dzakawanda kare mapurisa achibva vazitora munhu kutaura kuno kwatiri tatirwa nemapurisa ari mukamba yeMbare police station kudya chimbuzi nokushama. Tinotenda mapurisa nekutoraka kwamaita mudzimai uyo baba Isabel. Zviri kunzi ndaigara kupi kuEpworth. Right. Ndakazotama ndikauya kakuMbare. Ndiri kuratidzira handitika shamwari yangu ichokwadi pane zvayakaita kunditorera mudzimu uri pandiri. Shamwari iyi shamwari kadzi kuti shamwari rume? Shamwari kadzi yataurwa nezita. Okay, mudzimu ndewei? Amene kuti mudzimu wanzi mudzimu unobata pandiri. Kwanzi pandiri pane machembere. Mudzimai uyu akambotaura here neshamwari yacho kuti watorerei mudzimu wangu? Haana zvanga achitaura, anga achingorondedzera nyaya yake sheti kuti ndo zvandikonzera. Saka ipapa zvandiri panapa ndiri kutoratidza handisati ndatanga panapa muda kubva nguva zvikanzi handizivi nguva yachandiudza kuti kuratidzira kwangu kwakwana. Akashama baba pati akazura madota muviri achidya chimbuzi. Mukadzi mutsvukusvi. Chimbuzi ichi ndechani? Ndo baba pati munoprofita imi. Ndomubvunza chimbuzi ndichani zvikanzi handitozivi chimbuzi ndichanini. Chandoziva chete ndechoti ndinofanira kuti ndizwe chimbuzi mukuratidzira kwangu. So angachita izvi ari munhu here kana kuti angachita izvi pane mudzimu uri pari? Baba pati handina mudzimu wandaona. Tanga tichitaura tese semunhu samazuva kuti baba Isabel aiwa zvandiri panapa ndiri kuzviziva ndiri kuratidzira bhururu wangu anoda kunditorera mudzimu wangu ini nokuda kwaizvozvo ndakagara kwakati. Saka panapa handinyari handinzi kutyana kuita sei aiwa ndiri kuratidzira ndichidya chimbuzi ndichifamba ndakashama ndichizora dota ndagachibata chimotimoti yeZimbabwe wamuka seiko hando kapaka. Nyaya ndoda kutaura panapa mukoma KB, nyaya ndiri kumhanya naye panapa inyaya yekuti mhuri yeZimbabwe vanhu munogona kurwadziwa nezvinhu zvinenge zvichiitika. Nyaya enda kupinda panapa mukoma KB ndiye vabereki vari kuti vane mwana wavo ane 11 years. Mwana uyu anga ari grade 5 asi ndiri kutaura maererano nemwana akazoshayika kana kuti mwana akafa nematambudziko. Mwana uyu anga ari mukomana. Vane kereke yavanopinda vanhu vaine kereke yavanopinda. Nyaya yakaitika muna Mei zvikanzi mwana vari kuenda kuSunday school zvidzidzo right. Vaenda vana ava vakatozobuda kubva pamba munzvimbo yavanogara vaine kwavakaenda. Vaenda kudaro pavakadzoka mai vevana vakarongedzera vana bhegi rake rinenge rine hembe dzake. So mubhegi umu makaiswa hembe kusanganisira magloves. Vana vakaenda namai mufundisi kusanganisira nevanodzidzisa Bible. Ndokubva vaenda pavakadzoka nemotokari yavakadzoka nawo mwana haana kuburutsirwa pabhasi stop pavo akazoenda kunoburutsirwa mberi kumba kwana mai muvhangeri. Bhegi richibva rasara ikoko. Vakabvunza zvikanzi bhegi rasara kumba kwani kwamai muvhangeri. Mangwana bhegi parakauya vakatarisa hembe dzemwana vakaona kuti mune gloves 1 risipo. Ndobva vaenda kumba hapana kuita mwedzi yakawanda mwana akabva takakurwara zvekurohwa nezvinhu. Achirohwa achibuda chivanhu achirohwa nezvinhu mwana akatakurwa kubva kunzvimbo yandiri kutaura ikubhowera achibva anopinda kwamutare kuhospital kusvika mwana anoshayika.
ashaika ikoko vakabva vafonera muroora kuti ndine urombo gadzirai kumbe koko pamba paita rufu nekuti mwana aita sei ashaika. Munhu vakaudza muroora chete, vaudza muroora kudaro gloves rakanga rina amai vemukereke kuya kwakambosera bheki kuya vakabva vaine gloves bunga chivati kumuroora ndiri kukumbira ndavaine glove kuti urise pane hembe dzemwana uyu pane hembe dzake. Zvikanzi no, inini pana pandiri muroora andikwanisi kugamuchira hembe. Munozouya kana vauya pamba apa vachisvikosvika nerufu pamba apa amai vakabva vauya kunanga straight kuna amai vari kuchema mwana wafira. Zvikanzizvo ndaine glove mwana wanyu ise pane hembe. Amai vakati kwete mani, amusati ndiri kuchema mungaine chinhu ichi parufu nichichema apa pakaitika zvinhu izvi kubva musi warasika glove iri rarasara iri yanga wa mwedzi kuti 7 vainaro kumba kwavo ndokubva vauya naro amai vakatsama zvokuda kurwisa mai ava parufu. Vanhu vakabata mai ava mangwena zvakare vakabva vaenda kumuroora zvakare. Zvikanzi tauya naro zvikanzi ndakakudzai ndikwanisa kugamuchira nekuti panapa nditori muroorwawo. Kusvikira vazouya vakanzi nevanhu manese neglove ingweisai musherufu mune zvimwe zvinhu ndobva vaisemo. Zvikanzi vanhu vemuone glove siyo parakasumudza glove baba vemwana kana kuti vehukama vari kushevedzera kuti pavakarisumudza makadonha zvinhu zvinokwana kuita 3 zvinoita senge mushonga. Ndokubva vaende kwamambo akaripo nevamwe vanhu vapo. Zvikanzi headman honai zviri kuitika izvi. Zvikanzi nyaya ingayo kudari ndobva yaenda kudari. Yaenda kudaro muridzi wemwana akabvunzwa kuti hei muri kuda chii pamusoro pezvaitika izvi. Zvikanzi ndoda kuripwa mombe 3 zvaitika. Zvikanzi neushe huri kutonga tisati taenda kuti muripe zvinhu izvi munoda here kuti tikupei vanhu vanofamba nemi vabvunzire nyaya izvi kuti imimi mune chokuita here pakufa kwemwana uyezve socks iri chii chamakakanisa pamusoro paro. Vanhu ava vesocks ava vakaramba vakati kune mutongi madzimambo hatisi kuda kana kufamba isu kana kunobvunzira chii chakaitika pasocks iri chatiri kuda kubhadhara chete. Vasati vabhadhara hapana kuita nguva yakareba ndokubva amai vaya vangoti mabayo vekuya nesocks ndobva vafa kudaro. Amai ava vekufa ava pavakambouya parufu rwemwana uyu mai vesocks iri vakauya vane karupasa aka kakafanana nekama karupasa kari pamba paamai ava vakafirwa nemwana nokuti paunoenda kuchechi vanofambidzana vakatenga rupasa iri vari pamwe chete umwe achitenga rwake ende yakafanana marupasa anyorwe zita. Vakatenga zuva 1 vakatenga rupasa rwakafanana. Amai pavakauya parufu amai ava vesocks ava vakauya nekarupasa kavo vakudzokera kumba kwavo vakabva vati machinjarisa rupasa imi rupasa rwamashandisa pakuviga mwana uyu ndiro rupasa rwangu. Havana kutaura ipapo vakangorwa pasi vachibva vaenda. Amai ave pamba apa karupasa kaye ndiko kashandiswa pakuviga mwana kakaiswa mugomba remwana. Iko zvinozvi havasati vabhadhara mombe dziya kwaperawo 7 months. Hama dzaamai ava papera 7 months vafa. Hama dzaamai ava dzakauya nerupasa kumba kwavabereka vachiti imimi rupasa rwamakashandisa pakuviga mwana wenyu rupasa rwehama yedu yakafa iyi saka tauya nerupasa rwenyu tidzore rupasa rwedu isusu. Vari kuti rupasa rwedu isusu takatenga rupasa rwakafanana rwenyu rwamakauya narwo marudzokera naro ende hakuna munhu anoti kana akauya parufo nerupasa rwake anosiya. Ende rupasa rwamuri kutaura imimika rwakafanana nerwedu nokuti tinonamata pamwe chete uyezve takatotenga pamwe chete rwedu takaviga isusu. Ende why mazouya after 7 months. Ende muri kuziva sei kuti rupasa rwakachinjaniswa. Amai vaya vakuya neglove remwana ndivo vakazoshaya. Vabereki vemwana vakashaya vanga vachida kuripwa mombe ngani? Mombe 3. Vakatoenda kwaishe. Ishe akatovabvunza kunzi da kuripwa mombe 3 muri kuda here kuti mutange mambofamba mawane chokwadi. Vakati kwete isu hatitoda kufamba isu toda kungoripa. Ndobva vamirira kuripa. Vasati varipa mombe dziya vachibva vadzoka nerupasa after 7 months kuti tauya nerupasa rwamakashandisa rusi rwedu ndiro hama yedu. Vabereki kana kuti hama dzemufi mwanakomana akashaya right vari kufungidzira kuti amai vakauya neglove ndivo vane chokuita nezvirufu rwemwana. Vari kungoti isusu tinoda mombe dzinoenderana nezvi zvinokuda kweglove iyi. Why gloves remwana rakaita 7 months risipo razouya zuva rerufu. Apo nyaya ichida kubvunzwa pamatare vari kuti izvo hatisi kuda kuripa hatisi kuda kufamba isu kuenda kumaprofita kana kung'anga aiwa nokuti vanopiwa nguva yekunzi pamwe munogona kunge muchipomerwa kana kuti bhosha muri kupiwa hite munoda here kufamba ishe vachiti ndikupei vanhu kufamba nawo zvikanzi hatisi kuda vanhu kufamba nawo tinoda kuti sei
kungoripa vasati varipa hama dzemunhu achibva afa after 7 months vari kudzokawo zvakaita vachiti tauya nerupasa rwamakashandisa pamwana wenyu rusiro rwedu ndiro hama yedu vakuenda mudare kuti vanotongwa nyaya yerupasa hama yamambo ichibva yashayika haina kuzotongwa nyaya saka vakabva piwa rimwe date so baba vemwana wekufa ava ndovaisa nyaya yekufa kwavanhu kuti mhuri yezimbabwe ndionerewo nyaya ichi ichokwadi here kuti vanhu vangauya after 7 months kuti tauya nerupasa rwemunhu akauya kuzorara parufu achiti rupasa rwamakashandisa parufu mwana wenyu nderwedu iye muridzi werupasa urwu akafa saka tauya nerwenyu chairo chairo ya ndechekupichi ibhowera 07 Zimbabwe titendereka timbobakidza kaZimbabwe nyika yeZimbabwe nemagetsi anobva kakuzuva zuva harisi rokomesa mufushwa chete svinura paka muri yeZimbabwe ndine imwe nyaya yandinayo panapa nyaya yandinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya yakamira kudai pane chikoro chiri muZimbabwe chikoro ichi chine mwana airwara ari pachikoro but mwana uyu akarwara aienda kune umwe mudzidzisi waanorwisa sokutomupindira kana muofisi kana kuti vakangosangana vakutonetsana achitaura kana dzimwe dzenguva ari ega anotaura zita remudzidzisi vabereki vemwana uyu vaingorapisa mwana uyu vachirapisa mwana uyu mwana uyu anga kuti dzimwe dzenguva anovharirwa mumba but achikwanisa kubuda pakavharika chero mabaglas bus aikwana kubuda so vabereki pavairapisa vanhu vanga vakutora nyaya yekuti asi satanism iri kuitika vabereki vemwana vakaramba vachizama kuti varapise mwana kutaura kwatiteko zvinozvo marwariro acho anenge ari nani kudarika ekutanga vabereki vane vana vanodzidza pachikoro apa kusanganisira SDC ndokubva vagara pasi mwana uyu aimbotaura mashoko ekuti pane vamwe vana vaviri vandinofanira kudya vana ivovo vatori nezvironda zvavainazvo vana ivo ndinofanira kundisangana navo zvokuti vamwe vana vanga vakutya nevabereki vanga vakutya kuti vana vadzidze pachikoro apa chikonzero mwana uyu zvaari kutaura zvinoda vamwe vana ndizvozvo vabereki ndikugara pasi nekomiti ndokutsvakira kumasabhuku makanselas nevamwe vese zvikanzi tiri kukumbira kuti wanike tsamba tiende kuofisi yeprimary and secondary education tikumbira kuti pachikoro apa padzidzike zvakanaka tinorarama nenzira yechivanhu nenzira yekukereke tisarudze nzira inoyaposhandira panapa nokuti zviri kuitwa nemwana izvi hazvisi zvega ndokubva vaita zvese ndokuenda kumaofisi zepamusoro ndokunonzi isusu pachedu hatiite izvi vedu maticha but chikoro ndichenyu vabereki ndimi mune vana varipo toda kuti muite zvinhu zvenyu but zvisina mutauro zvisina noise ndokubva togadzirisa mapepers ndokubva tofambira nyaya dzese right now vakaita kuti vabereki mumwe nemumwe ane mari yaanofanira kuti vabhadhare kuti munhu anouya kuzotibatsira ane cheuviri chaanozoda vari kuti ivo vakamiswa neloya rakatumirwa kunzi izvo n'anga kana kuti muprofita inovingi pachikoro okay asi pane ari kupomerwa here uyezve patori neshoko romwe anove mudzidzi pachikoro akatofona kumusoro kuti sei matiregerera kudaro kuti isira n'anga pachikoro vabereki nyaya vari kubvunzeko zvino ndiye kuti chikoro ndichiro chine vana vari kudzidzai paipapo tiri kutya kuti vana vaende pachikoro izvozvo chikoro zvakuda kuvhurwa kana ndisingakanganisi mukoma KB matauriro aita vabereki handisati ndanzwa nhasi kuti pachikoro apa paenda vana kuchikoro here nokuti vabereki vaiti vari kutya tichabvunza kuti kuvhurwa kuita zvikoro nokuti ndine mazuva nyaya iyi yauya kuti kuvhurwa kuita zvikoro toendesa here vana kana vabereki takumbira kuti isusu chikoro ngaticheneswe nenzira inge vechikristu nenzira inge vechivanhu munhu wese achizvinzwa aripo here munhu anogona kuenda kuseri kuti izvo sei pachida kuya mubatsiri nyaya payakaendeswa kuministry of primary and secondary education ichokwadi vakabvuma kuti patsvagwe munhu anobatsira asi ndiani akazomisa right vari kuti pane loya rakangonzi ratumirwa nomumwe wevadzidzisi pachikoro kuti ngazvimbomira mboti painguva ngazvimbomira so mudzidzisi
ane lawyer rake Yes. ndo rakamisa kuti pachikoro apa pauye mubatsiri asi Ministry of Primary and Secondary Education Yes. inova hurumende yakabvuma kuti pauye mubatsiri asingazvitwe murunyararo. so mubvunzo wavo ndoti aripo here anofanira kuti arambe akazvimirira ari 1 kuti pauye mubatsiri zvokutosvika pakutsvaga malawyers. Ndiani aunza nyaya kuti muti vabereki hurumende yakabvuma yakakumbirwa ikabvuma kuti dai waro pabatsirwa pachikoro apa asi zviitwe murunyararo nokuti zviri kuitwa nemwana uyu hazvisino mawa. vana vese vazodzidze zvakanaka. Yes. tione kuti chiri kumbokonzera chii. Uyu ticha kana kuti mudzidzisi uyu akazouya neloya rakamisa kuti zvisaitike anoticha mwana uyu. aiwa atichi mwana. Okay, asari pachikoro ipa. Hai. Saka vabereki vada kunzwa kuti zvofambiswa sei. tinokwanisa kurambidzwa here toona maendero akati kune vanoziva mutemo kana nyaya yasvika pakadaizo tinoti kuchikoro vana vadzidze murunyararo. Vakambodzokera here kumahofisi kwawakamboenda kwawakapiwa go ahead kuya kuti vanoripota kuti makatibvumidza asi pane uyu mudzidzisi auya neloya rake riri kutirambidza. ndo zvavari kuti varikuda kunzwa tibatsirwe semashoko ekuti tinogona kudzokera here kana kuti toita zvipi. chatibula ndechekuti vana vadzidze pasina vamwe vanonorwara. 17 minutes past 11 ndo pafika nthawe pali manje mkati machirongwa Boshongora segment pano pa National FM, the hottest mid morning show in Zimbabwe. Kanyemba Bonzo pamwe chete kana Washington Maremera. Regai pari zvino timbopinda muchitoro nevasawira vedu ve H Solutions. Osei vakasara naro kusvika pakazouya naro afa iwo vakauya kana rupasa izvozvi avo vari kuuya nerupasa izvozvi vane chivanhu chavakuda kutoita ipapo pane zvavakutovanetsa right kwavo ndosaka vauya ko pavakamboenda vanga vasingaone here kuti rupasa harusi rwedu. Hama idzo ngavasatambire izvo ngavafambe vachaudzwa chokwadi chiripo ipapo pave nekushinirana ipapo. Ndimutsiroka tinei makumucha naiti vakamboti vafambawo here kuti vanzwe kuti chii chakakonzera kuti mwana afe right kuburikidza nekusara kwakaita ka Glove kuna amai avo. no iwo havasi kutaura zviri kuenderera vari kutaura mashoko chete avo avataurisana nevehuka nehama dzemunhu weGlove pamwe chete nokuenda kuvatungamiri vada kutonga nyaya nenyaya yavo zvavari kufamba ivo vachibata avataura chavo chavari kutaura nechekuti tasvika pakutaura nenyaya yekuti hembe yemwana wedu yauya parufu after 7 months yashayikwa vari vanhu vechechi. Pakaipa regai tinzwe zviri KB. Alright, hanzi kudiniko hama Glove zviri pachena kuti ndivo vakakonzeresa rufu rwemwana uyu. Vekufirwa nemwana ngavaende kumubatsiri wenyuchi zviputike zvega. Itai 4 kune vana vangu reality. Mudzimai uyu haangadai akaromba here ozotadza kakutevedzera mhiko ko wadi kumbomupaka mucheka naibhozvo. Ndinonzi Clever Kasima tail doctor Warren Park D kwaMereki ndozoti makachibata mudzidzisi vanokudaro vabereki right. Hanzi kudiniko pane imwe message yazotiza panapa hanzi chechi. Okay. chechi yaipindwa nemwana weGloves inonzi chi Boshongora ndinonzi Tibas padombo shava pamvere chena. mutemo aiwa mutemo tinoti kana munhu akanganisa ari 1 kereke inofanira kuramba ichita sei ichienderera mberi. nyoka ikapinda mumba hatipise imba tinotsvaga pane nyoka toita sei toiuraya. KB ticha uyo akaunza lawyer uyo ndiye musatanisi hakuna mumwe. Ndimhotsiroka amai Trevor kwa Murambinda na mbuya Gozo nemhuri yekwamudzingwa ndinonzi Tariro Mudzingwa paBuhera kune chiri kupisa hanzi kune chinopisa icho right. Hanzi ticha uyo akaunza lawyer anoziva nezviri kuitwa nemwana uye anoziva nezviri kuitika. Babaisa vetodzoka zvakare kamangwana vachada kukubatai munobatika sei. Icho kwa demo reZimbabwe munenge chida kundibata munotibata pa namba dzisina chipombero namba dzisinganye dzisina namba dzinonwira munotibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 ndapota musabhipa sa honorable Mbatini Matinyanya alongside honorable Dr. Maximo Njanji rikiti momento ya brillianto numba ya muonekedzano mufare washe takawirirana kakuti tiri kuda 1 million. Ngatiende pa YouTube tonoita se tinoisaka maviews
anditika Ehe. pa video ya Janet. apa ndopereka kale kachavika kuti 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 ende munokadzidzira ipapo tosangana binga wange.